Hi guys, good morning guys, how are you guys? Marisa say guys, how are you guys? Marisa say guys, Julie say how are you doing guys? How are you doing guys? How are you doing guys? Marisa say guys, how are you doing guys? Mamuka say hi guys. And this is gonna kuerenga ngoma comments enyu but ndati ndiuye nifundishe real life guys, share live and then vamwe vanhu vazonzwawo nyaya iyi because sikudawo help yenyu mese guys, we need your help mese. Right, ndakabatwa na Jesse mukuru. Jesse mukuru akandisira maaudio ndokubva ati ari kutaridza kuti ari zvakurwadza kuti aramba akachengetawo Jesse wedushu. Ndakambokudzai paipa chiti ataura kuti dai vanga vagonavo kuti vazodai tikange tazokumbira paya kuti chirega agare nenyaya yekuti panga paita mukana wekuti paite mabhethi, pagadzire mabhethi. Tikabva dati chirega ambotigarei tione kuti mabhethi anobuda here. Saka apparently zvinhu zvacho zvemabhethi zvinenge zviri kunonokawo here, amene zviri kuitikawo. Saka munhu wacho anga achizanwa kuti avaitire fair hahapo paground. Saka nezuro mpo pakazotumira message here kuti ngavaende vanoona mujiti here, something like that. Iye Jesse aende kunoona mujiti but pese apa pamunhu uyu anga asiri kubatika. Saka now Jesse mukuru uyu azondibata ndobva anditi inisi simene nditaura chokwadi, hazvichabetseri nokuti nyaya dzemabhethi dziri kunonoka kuti dziite. Saka inini ndatotsvaga imba kuti aende because ini zvakundiomerawo murumewo muhandroom yami yakukomplaina kutaura kwacho kwawandisawo, munin'ina wangu kurugara Jesse kwachonawo miromo yacho yawandisa, tabatsirawo pedu pakwana hatichakwanisi. Saka ini ndatotsvaga imba kuti akwanise kuti anokwanisa kuti anogara ega. Alright, zvikanzi ndatobhadhara imba yacho na $35. Saka Jesse anga nemari yanga anayo, I think about $400 and something yakabva kunoko. Saka zvikanzi saka tatobhadhara imba, tapane imba itawana iri kunzi $35 and zvakare ndatoona kuti timitsvagire imba zviri nani because imba tikaiwana hanzi kwavanogara here yave time yekuti kwaifohla yakuzoomesewa kudini here ameno pane zvakataura about fodya so maflow kudi. Saka anokwanisa kuti achitanga kuti life yakewo achitengesawo achidini because ndo time inoya vanhu vefohla vachitengesa vachitawo mari vachita sei ndokutaura kwake andimaona. Alright paya ndobva ndati alright. Saka kana zvakada zvakanaka but now iko zvino imba yacho maitsvaga munhu hana kana chii kana chekutangisa. Saka panoitwa sei zvikanzi because ndiko kwanokwanisa kuti agara akasunduka iye nevana ava 5 vana avo vogara vari 6 murumu imomo. Alright, saka iye kutaura kwake imba akatowana, imba akatobhadhara. No guys, amuchanyanyi kuspelekwa out kuti mudzwe kuti zvinhu zvinenge imimva wangoonawo mega action andimona. Saka imba yacho yakatotsvagwa, imba yacho yatovepo, imba yacho yakatobhadhara. Problem iri kuitika manje kuti Jesse achienda kunogarapo andimona, haana kana jira rekuti atangise, haana chinhu, haana blanket, haana poto, haana munhu ari kungobvawo kumba kwanga achengetawo kugai kuti anokwanisa kunotanga kunoloja. Saka ndo paari right now, imba iripo but hapana, ane vana vacho ivavo 5 andimona kuti akwanise kuti agare nevana ipapo achinzi akwanise kutengesa. Tongoti mari akabata andika ndokuti anokwanisa kuhodhahodha akatengesa anayo andimaona but now mumba umu hamuna kana chinhu guys, hana kana pekutangira. Ndo pakudiwa manje mablankets aya. Ndakambudza ngati even if tichida kutotumira zvinhu zvacho mablankets kana kuti kudini zvinhu zvacho zvinosvika sei nokuti zvinhu zvokuunganidzirwa zvinonetsa handiona. Imi mimba yacho matotsvaga anonogara sei moda kuti apindeko. Saka anonodii. Saka guys paoma ndatoshaya kuti ndoita sei handimaona, ndatoshaya. Saka pakudiwawo zvinhu zvokuti atangisa imba. Saka veduwe ndiri kungobhesawo nevanhu ari kuZimbabwe vasikana madhiaris ari kuZimbabwe. We don't stop doing good guys. Kana muine henyu zvimablankets zvamuinazvo zvamusingasashandisi, kana muine poto dzamuinadzo dzamusingasashandisi, kana muine anything chamuinacho chamusingasashandisi, anditika ndichazonyora nhamba dzaJesse andimaona mongobatawo andika kukaroi kwavari moona kuti zvinhu zvacho zvasvikawo sei. Aiwa yakabva kuno ka 400 yanga iri yake iye. Remember yanga iri mari yekuti aende kunotora sisi
andika vaende kunorapwa. But now in situation ina madzibaba hazvikwanisi, but still handichikuri kunzi izvo pabviswa mari obviously $35 yerent, handichika pabviswa $35 yerent pari kunzi ari kuda kuti ahodhe andika achitengesa nokuti kwai fodla kudi kuda ndonguva yekuita kwefodla here, saka kune vanhu vanenge vachizotengesa fodla dzavo, saka kunenge kuchiita mari. Handimaona, ndipo panenge pane mari yacho 400 iyoyo zvakare, ndipo paachakwanisa tatenge chikafu chevana ava here, agotenga mablankets here, agotenga makapu. Come on guys, let's use our brains guys. Inokwana here mari iyoyo, inokwana here mari iyoyo, because anoda poto mumba imo mane vana, anoda mapoto, anoda maspoon, anoda makapu zvokutangisa imba yacho izvozvo, anoda makapu. Handimaona, anda zvinhu zvokutangisa imba. Handimaona, mablankets kuvata pasi, vanovata pasi for the meantime, handika vanovata pasi because ndizvo zvinenge zviripo. Handimaona, but chekutoti vakwanise kuti vatangise kudya kana kudini vanoita sei? Hai sarudzai, inokwana here $100 guys, handizivi hangu maprice. Andizina tionesane guys, ita sei tionesana. Mirai apa ndisikwanisa kuverenga macomments regai ndimanye ndisvika manje then ndenge ndema minutes mashoma ekuti discuss, then tonyatso kuona. Ndizivi fungonyorawo zvamunofunga ndizoverenga macomments. Handimaona poitwa sei guys, asiwo vari paground vane zvimablanke zvichi guys, ndo achigara ega. Handimaona, achigara ega, achitanga kuti achigara ega, maybe zvingatobatsira kuti muro since apora kupora chaiko munhu yapora chaiko. Saka she can start working for herself now. Handimaona, she can start working for herself, because tingarambi takazochengetawo munhu nekusingaperika. Tikashanda tinorumura munhu, tikakubatsira torumura. Takarumura vanhu vakawandisa guys, vamwe chatombovazivi takatokanganwa nezvavo. Handimaona, tinongobatsirawo tobva tarumura, tobatsira torumura. Vana ava ndevasisi vake, vanasisi vake vari vanogara nenjere. Nyaya yacho ndinotsanangurira, mudzokera back kumalive ekwajesi munoona. Handimaona, munodzokera back kumalive ekwajesi moenda kunoona. Handimazviona, saka panonetsa guys. Handizivi, is it a lot of money 400 guys yekuti anokwanisa kutenga zvinhu zvose zvinotanga imba nekutotenga nechikafu chechi chevanavo? Handizivi hangu, is it a lot of money zvokudaro zvokuti inotokwana? Because the situation, I will read maningikiri macomments nichaverenga kana ndamira guys, because unobva waperegwa kuti saka poitwa sei. Because Jesse mukuru atofunga zvokutotinga atofunga zvokutomurumura kuti nokuti zvamuomerawo, ende iye achengetawo munhu nguva yakareba. Vediwe atingambomushori, achengetawo munhu nguva yakareba, azama guys. It's not easy kungotora mutorwa just a total stranger mustreet wongomupinza mulife yako, mumba mako guys. Life yako yotombomira iwewe, life yako, because you are helping that person. Because life yake kumira ane murume vari mu one room, antika saka vana 5 vanovawaridzira pasi, iye wata pambedha nemurume wake. It's not easy guys. And then from there Jesse oina kumirirwa kunovata ku next door kumunina wake. Munina wacho now is no longer, is not happy zvokudaro. Regai tione, mirai tione, ndigovereka comments tione kuti inokwana here, nekude kuti ahodhe kwacho ano zvacho. Mirai ndione kuti ndikamira ndine minutes ndogona kutomufonera tinzwe zvakare kuti kune kuchihodhwe iko zvokuti anokwanisa kuti because handichazivi chokwadi kuti panomira sei. Iwe ghost rinonzi Mildred Media, muri blokai madmin, blokai uyu munoenda pamafacebook muchinodena muchinotikana sina kutadzirai kuti munotoda kubatsirwa nani. Bva pano ghost, iwe uri ghost, iwewe bva pano. Ye ghost akati guys ndiblokerewo Mildred Media. Munofamba muchidena kuti mubatsirwa nani, tobatsira notambura isu atibatsiri vanhu vanodena. Jese amunambomona chachituka vanhu pano achitaura zvinhu kwasina kusira zvinhu zvasingaziva, chinyepa achidestroya vanhu. Amunambomona pano, amunambomona pano. Tinobatsira vanouya pano nemasituti vatisingatombozvivi. Kana ukaona uchigona kubaya live uchichita social light uchichita wakapenga uchituka vanhu unozvimiririra. Vana social light hamutyi, saka chakunetsa chinonga tichitadza kubatsira vanhu vatinotadza kubatsira pana baba isusu tichiti kwai tinozobatsira. Are you okay in your mind? Are you okay? Are you okay?
unotoshamsika munhu anodouya kuhonyora comment papa hani mairoverera maoko pamaitadza kutsiura muchiona kuti kwazvakuendayo zvisizvo muchipinzana sei pamasocial media waiti zvinoguma nekuita sei munomaziva vari medu makambomona pamalive vana vedu vacho vamunotuka every day makambopaona vachiuya mumasecles enyu taura kwa munhu asina kukwana block ghost hero guys block that ghost this is not your platform block that evil ghost toxic people go to your streets there and become indamata toxic mastreet kwenye atiko atiwiko and atiko ende utitori bhoku no ende ativhunduke akusaka kupindira kuvhuma kupusa tisi toda kuvhuma kupusa tisiye itakadaro leave us like that please batsira ikoko ndo zvamunogona nyika iri kuondomoka uku nyika iri toda kubatsirwa kuna mapiritsi kumahospital uku hakuna mishonga kumahospital uku koda kutobatsirwa kune vanhu vanotora serious problems namo chaidzo dzekutodaro then whole person unongoita kunodendana nevanhu chiti kwanzi unoda kuzobatsirwa nani mari block here admin team mari block here kana musati mundiudze nditonomira manje ndikurumize kuti uri block tamuregerera nguva yakwana munhu yachingoya panapa tichingosekerera zvinhu zvako zvakadai zvevanhu vasinangana nebasa rese right gone raenda ghost is gone ghost is gone right handei kumberi guys handei kumberi guys regai tichike tione nyaya tione kuti macomments enyu muri kunyora kuti chii tione kubatsira mwana ne vanhu vari kuda ninja serious yeubvunzoku vari zvekutoda aripo pano padiary tsina vanhu vakaenda kutosi vasina kana rent vari kuzama zviri kuramba vari kuzama kushanda chaiko zviri kuramba kubatana we help those ones tine vamwe vane vana sitoenda kuchikoro chaiko very peaceful people zviri kuramba kubatana we help them hatistope kubatsira isu because ndo ministry wedu ndo zvatakadedzerwa naMwari izvozvo hatistopi chero Satani akati achamupidi gori akamira nemusoro pasina kumbomudenga hatiregi kubatsira hatiregi batsira chero Satani akati achamudu guys akadini muzive kuti pasisime diaries pano pachayambuka pano yambutswa vanhu vakawanda of course hatingagoneri vanhu vese plus inangu handina chakanaka chandinoita ndiri munhu akaipa handichika asi kune vamwe aiwa tinoitira vamwe zvakanaka ndiri munhu akaipa asi kuvamwe tinoitira vamwe zvakanaka and then my reward handiide kumunhu because munhu haugone unditenda no one can tender me kuti wakaitawo zvakanaka and anoona zvandoita zvakanaka ndiMwari ndiye achanditenda handidi kutendwa nemunhu ndidi kutendwa nemunhu munhu anokupandukira muromo unodya sauti ndidi kuda kutendwa naMwari zvevanhu no right tasvika guys tasvika right now saka I just ndakuverenga macomments enyu manje I'm reading your comments now. Mateta say guys, how do we do it? Hanzi sure munhu akapleja comments sure munhu akapleja here kuti aupe rent of what is it. No, munhu we rent asatambata. Remember kuti ndakangowana audio ini Silo Manero. Munhu we rent asatambata. I think my admin ane screenshot yekuti ndiani, so tichamutsvaga chakumbira kuti nhasi vamutsvage andichika rent yake haisi problem iripo anobhadharirwa ava vanga vagara vangobhadhara idecision yangu itawo Jesse Mukuru I think based pakuti wo akudawo kuti vasunungurwe andimaona saka idecision yadi yangu itawo but munhu wakati ndichomubana asati abatwa kuti tingati anzi aramba kana kuti chi no asati kanala asatambata so tichazombata. Remember i audio yakasendwa neSilo Manero. Yes Sharon i nikikiri yakasendwa neSilo Manero saka asatambata anditika tichakwanisa kuti tizombata tizombata after achazotsvaga ndichakumbira madhimini kuti amutsvage anditimaona. Let me try Jesse wacho tione ndine minutes mashoma
I hope inopinda. I hope inopinda. Saka vari kuzimu vedu vane mablankets wamusingasashandisi zvinhu zvimapoto-poto chi. Saka muri kuti 400 inokwana here guys. Selina Makombe, how are you sisters? How are you doing? Muri kuti 400 inokwana here guys kuti atenge zvinhu zvinokanditira Jesu chomukuru toni. Usish. Kumusha kwavo kupi dai Kezia? Kupi kumusha kwavo? Asi nyaya hamuizivi. Dzokerei kumalive ekumasure. Kezia munoona. Muri kuti 400 havasi kudaira mara chiseme seshoni. Muri kuti inokwana kunohodha vobva vatsvaga zvinhu zvekutenga mumba nekutenga chikafu chevana ava. Tingoita ma1 tick nyaya idzi message dzavo idzi. Havana kumusha mwana akazvarwa namai vanorwara njere. Andika vanongofamba nestreet $400 yes. Vanofamba nemastreet. Andimoona. Havana kumusha hatozivi kana baba vake haazivi kana senemi yake haazivi kana chii. Andiona vanongori vana vanozvarwa nevanhu vanorwara njere vaiva yemastreet. Vazvarwa nevanhu vanorwara njere mastreet. Ndobva vangoraramawo mastreet. Andika vangobva vangokura. Vakura kudaro nemadzisisi ake. Vanasisi vake vese vatanga kurwarawo njere zvazviri kuita mai zvazviya. Handi saka pavaingofamba vachienda vachifamba kudaro vanasisi vaya varume munongozivawo vaingomitisiwawo vachiya futi nevana ndo vana vanogara naJesu. Vachingomiswa saka mumuri macho vese vanorwara njere kunze kwaiye Jesu ndiye asiri kurwara njere. Saka akanga achirwara mazuva apfuura aya kuti azosvika pano. Andimona ndobva akwanisa kumbobatsirwa panapa. Andisimaona. Saka now ane vana 5 vemadzisisi ake vanorwara njere vanofamba. Mari yanga iri yekuti atakure sisi vake 1 vanenge vanombonzi vanopenga vachienda kumastiti vachidzoka havo kumbasi vachipenga kuti pamwe akavatora kanoti anganzwa akarapiwa iye auye navo vanogona kuvabatsira kuti at least akaenda navo vakabatsirwa kunobva kwaita vanhu 2 vanenge vari nani. Andimoona vobatsigwa. Handika vokwanisa kushanda vachishandira vana because vanava i10 all in all i10 vanava vaingono zvagwa uko vachiuya vodhambiwa vodzvagwa vanhu vanotopenga kuti hiri vanotofamba mastreet vanongwanzi zvokutofamba zvokutoenda zvezvokutoninga chingombeya. Andimoona. Saka now munhu angafunga kuvabatsira right now havasati havasi kubatsira sekuru vaibo zvina kumira mushe. Andimoona zvina zvinakumira sekuru vavai vaiti madzibaba vaishaura navo vachitaura navo vanotiwo vanodawo kwaimba vakawana kudhuze kwavanogara kunonzi kuguys kwakaigara Ginimbi kunonzi chii kuya kunonzi chii kwaigara Ginimbi guys uku kudombo shava kwavari kuvaka ikoko kwavari kuti kune imba iriko 2 rooms dzinoda $90. Saka ndakangotiwo vakati dzinoda $90. Andimoona kwavari ikoko kuti vakwanise kuwana pekuti vazokwanisa kutanga kushandira. Saka panoda $90. Saka indakaona kuti inangu apapa handisi kukwanisa kupinda ipapa. Andimoona kana vazongowanawo vozongotudzawo. Andimoona. Saka ndo situation yemwana ushu right now. Saka since kuti achinotora mbuya musisi vake vaende navo kumadzibaba hazvisi kuita right now because madzibaba havasi kushandira havana pekushandirira vanhu. Andimoona saka havasi kushandira. Saka tatati iyoyo mari iyoyo ochimbomira. Andimoona since kwanga kugara kwacho anga achichengetwa. Saka kwari kugara kwanga achichengetwa kwacho nachigwara paya kwakunetsa kuti aramba ariko. Andimoona saka ndo vatsvaga imba ishi kuti iye achigara ega. Kune vana vai10. Andimoona saka iye ane 5 vadiki. Pava 5 vakura varutoti ane 16 wataitaura ane 16 17 wataitaura hanzi akandotizira akaenda kumurume. Vana ava vana mabhethi vese because akuna anoziva na baba vevana. Remember kuti munhu anorwara njere anongonomitiswa uko ongouya ozvara osiya. Saka akuna nebhethi because akuna anoziva makore ake, akuna anoziva senemu, akuna anoziva chii. Saka ndopa tanga tiri kuzama kutsvaga pano help yekuti pane munhu ari kuvabatsira mundiaries kuti vakwanise kuwana vaitigwe mabhethi nokuti havana kana mitupo vanoshandisa mazita avo. Jesu anozviti Jesi haana kana senemu kana mutupo wanoziva because akazvarwa namai vanorwara njere. Saka mai havatozivi zvinhu zvese izvozvo. Ani muri kuona it's a situation isina kumira zvakanaka. It's not a nice situation yevana. It's not a nice situation yevana. It's not a nice situation yevana.
antimaona. Saka isi chedu kwakuri kuzama kuti tibatsire at least right now akawana pekugara. Asi zvikuchinzwa kwakutengesewa fohla. Ende inzvimbo yanga gara katanga kuwana kutengesawo tobva tadiwo tosiyana wana owana mabhethi tosiyana nazvo. Because izvozvi right now chero muchinitumira mari munotumira kuna Jesu mukuru ya ndokuneswa mari. Ndozvo vakataura mene nditrai kuvafonera madzibaba achona. But ini ndakati nini kuramba ndichingotaura navo ndichiva zvozoita kunge ndikupa hopu yemari inangu zvehopu yemari andikwanisi. Ndochokwadi vatori online madzibaba. Mirai. Dika vakadaira. Chesani mwana 1 Lara. Ani mwana 1 chete. Mama vese ndiye madzisi ake. Hello. Network. Wakadaira but ndipo chiri connecting network. Ngokuthi reconnecting network. Wakati 2 rooms saka ina ndiziviwo. Kana kuti havana data rekuconnecta amene ringoti connecting. Vakati 2 rooms idzodzo dzinoda iyoyo mari iyoyo $90 kuti vakwanise kusunguka vatore mhuri yavo. Then imwe room yote kushandira kwanzi because pamba pachona hapana munhu. Kwanzi imba yavanga vachivaka here. Hanzi social worker kwanzi pinda Alice chokuZimbabwe panguva ino shamwari pakaipa kuZimbabwe kuzviona. Ndine video yangu yandina yandaita. Ndokumbira kuti mushare video yo ndichaiposta izvozvo ndichipedza pa live apa. Can you please share that video because it's high time we stand guys. Indagara hangu ndinongomira andichimaona. Ndofunga havana data remakosi. Ndichakanda video yandaisa ndokumbira kuti mushare that video. Saka tingati zvekuZimbabwe social welfare kana kuti iriko here social services kuZimbabwe. Vakavatora social services yacho inovaisepi. Iko kuZimbabwe kwacho kuva story iyo vasingatotambiriwo vanovaisepi. Situation kuZimbabwe munoiziya guys. Munoiziya. Saka tingataura zvema social welfare kuZimbabwe tingeta ngodzinganisana nedzisipo guys. You know the situation in our country kuti yakamira sei. You know the situation in our country kuti yakamira sei. Send a message mazaba kuti chiko. Mukasei sisimeli. Ini ndamuka hangu mamukawo. Ndofunga iyi network. Nokuti pamuri kufona iri kuringa apa ndodaira yongoti connect. Ndobva yangokata ipapo. I think network. Kana kuti mufoni mangu munongoti nema WhatsApp bundles. Hamuna madata. Okay, alright, mazava makadini, sorry, kunonoka kupindura. Kuyo kwamaiti makawana imba 2 rooms, makati 2 rooms ze makati dzaiti mari. Taura itinzo makati dzaiti mari. Ndandiroda Jesu chona auya apa timuonese manje ndatracks inongori ne 1 tick. Ndandiroda Jesu chona auya apa timuonese. But now ine 1 tick ndofunga network or something. I think network or something. Vari kurekoda audio rikaitona. Zvinombozotiomera se diaries wedwe. Zvinombozotiomerawo se diaries but Mwari vari mubatsiri wedu, Mwari vari mukundisi wedu. Chandinoziva inini hakuna chinhu chinotangwa naMwari chasingagoni kupedzisa. Azviti. Kana vakatanga chinhu Mwari havasiri panzira vanopedzisa. Azviti kuti vatange vakupe mutoro wasingagoni kutakura guys. Ukaona wakatakura mutoro waunawo iwewe iko zvino. Mwari vakatokupa mutoro iwoyo nokuti vanhu zati unogona kutotakura. Ende unoutakura ende ugouburutsa. Unoutakura ugouburutsa. Kaichinzo audio yavo. Waiti 30 per room. Dzanga dziri 3 rooms. 30 per room. Saka vaida 3 rooms. Ndakakwanisa kubhadhara 1 room. Ye 30. Pasara 2 rooms hadzina munhu. Saka dai zvanga zvakoniswa kuti ndikwanise kuti ndive zvakati sungunukei. Uye ndinotenda ndakazokwanisa kutora mhuri yangu. Saka vari mu 1 room. Yakauya si takangomanikidza pa 1 room iyoyo but mamwe rooms haana vanhu. Dai ndakukondesa kuti ndigone kubhadhara dzese. Waiti 30 per room. Uchizi 120. 90 room 90 pa.
Oh, okay, aiwa 3 rooms in $90, 3 rooms, $390. All right, nango confirm papa maita basa. Barbara, unoya kuseri ndokupa namba dzake, uya kuseri unenge wandigonera zvokuti do Barbara chigora. Unenge wandigonera zvokuti do ende unenge wagona. Uya ku WhatsApp ndikupe namba dzake ende unenge wandigonera Barbara. Uya kuseri umbonyatsoenda pa ground. Saka madzabaru toda zve 3 rooms vane mhuri. Saka ndaiti vanhu vanogona havo kuuya vanoda kubatsiridzika asi kwete zvokuti vanozoita mazuva varipo zvokungouya vachibatsirwa vachienda zvakasununguka hazvo. Okay, right, vazopagoa ahead ani mazviwa kwaiko zvino munochigona kuuya kudomboshava kuya kumochibatsi kwenyu mupa 1 room asi kwete zvokuti munoenda kuita madesi anti manzwaka vapagoa ahead because vanga vasiri kushandira vachita nhape kugara saka vatozotaura mazviwa vachitaura iko zvino kuti vanoda kuzoenda munochinda henyu nokuti kwave ne1 room iyoyo asi iyo guys mazvinzwa. Saka I think now but zvokuti sisi vajesi vainde because vanoda nguva yakatoreba vamunhu ari kurwara njere hazvikwanisiki andika hazvikwanisiki. So yeah guys, saka tombostika pakuti asqueeze ipapa timbona kuti zvakamira sei, asqueeze ipapo tione kuti zvinofamba sei anditika anzi tofamba sei. Muenda kakudomboshava ndokupai namba, muenda kudomboshava ndokupai namba kamaenda kudomboshava rega ndivenda toipina pano kuti musandinetsa nokuti nini handizodudistebwa ndava kubasa handitodairi phone zvachose. And the guys anondifonera nema private numbers andidaire private number guys, I don't answer a private number anditika andidaire private number zvachose andimanzwa saka musandifonere nema private number andidaire private number. Apa ndakuisa namba dzamadzibaba apa 33 ndaisa namba iwe unokutora namba wofona uchapuwa madirections ikoko anditika hanzi koma caps maplate. Tanaka uri kupi? Thank you Tanaka. Uri kupi namba nanchasivini muri kupi zvamunogona kuitaka mukauya ndokupa namba dzajesi kusaidi. I don't know guys, makutovunza ni kusaidi kupi guys, let's be rational. Indozivirepi nandizivini ndozvizivirepi kuti kusaidi kupi guys. Inini ndikungowa pano ndokutaura navo nema audio sezvamangowawo pano saka nditozivi kusaidi kupi ndosaka ndakuisira inhamba kuti ati mimi munozofona muvabata mobatsirwa ikoko imi munovafonera moenda koko. Ini zvokuti muchandibvunza kuti papi guys ka hamusi Olivia aoni kuti ndini singazazivi. Nompilo namba tinoisa madhari zoenda zvevavengi we need to save. Tofa kutogara navo vavengi ndo vasina kana nebasa rese tinofa kutorarama navo. Isusu tatongoza kuti tiri vakundi nekufurikiza takatokunda kare, let them try. Vavengi ndo vasina kana nebasa rese zvachose ndo vasina kana nebasa rese atirege kuita zvakanaka because Jesu aitofamba chiedzwa tinotoedzwa ende we need them, those enemies. So do not worry about that. We are not shaken, we are not worried about that. We are not worried about that. We are not worried about that. So we focus on us. Let's focus on us. Let's not focus on other people. Let's focus on us. Us. Right. Pamwe vanoda kuti muvabvunze vatumire odi pamwe vanoda kuti muvabvunze munhu aiwa and ininda tisa namba ndapedza. So guys ndakwenda kubasa ndapedza tosangana nemuswe Saturday yeah. Tonana ne Saturday guys. Mwarani batsiri vedu tiri pamwe chete guys. We love you so much. Pana jesisa kasokutaura kwamaita umboshandisa mari iyoyo toona kuti zvinopera sei. Tanaka une makapu uya kuseri ndikupe namba yake tione kuti zvinofamba sei anditi maone. So guys move neswa rakanaka nditika God bless you guys.